akata video right. Saka ndiri munoBed Bridge, ndasvika muBed Bridge mangu ndikusangana nevanhu vanga vakandibata vaya vaidondipa zvinhu mukati nezvinhu zvevana muzviona. Ndida kubvunza kuti kubva kuHarare manje kuzoti zvisvike kuno handirambi zvinhu, but kwandendiri ndokwateta kuonesana kuti izvozvizvi pamwe handisi mutaundi muBed Bridge, hakuna munhu wandoziva ari muBed Bridge kuti zvinhu zvifanire kuuya. Saka ndochikubvunza kuti todini kuti zvinhu zvacho zvisvike zvaunenge uchida kuti pakwete kuti ndiye ndaramba. Mumwe anogona kufunga kuti kushaina kuti waramba zvinhu handizvo. Saka ipapapa ndangomirira paChicken Inn, ndasvika ndikatanga kufonya vanhu vese vakava vatoda kundibasa hembe, vanoda kundibasa chii. Ndikachiuya tisangane paChicken Inn nekuti ndo pandiri kungoziva beki. Ini muno mandimuzi ivava vatozouya vane mota vanga vachifamba netsoka vandidirecta kunonzi kuGomba, ini handikuzivi. Saka vatozondiratidza kuti kunonzi kuGomba ndikuku. Ini ndotoshandisa Google Maps kana ndatosvika kunoko nekuti handisati ndaziva muBed Bridge town yacho. Saka ndangotenda. Thank you very much my sister. Ndakunomirira mumwe munhuzve wanga achiti anouya pandiri, ndochimira kusvika mheno maybe around 10 o'clock ndiri muno muBed Bridge ndichimbocollecta. Saka vaya vari muBed Bridge kana ndakoniwa kuzokufonyera because vamwe vacho nhamba dzavo handichazi kuti ndakasevha ndikati kudini. Ndakakwanisa kusevhawo kune vaya vanokupa ngododada ivava nditovazive tatosangana nhasi. Vakangondifonera ndikasvika ndikavafonera kandasvika vakayana nezvinhu zvavo zvino toda kuzvitenda mapenzi evana neshangu nesefi dzedu tozvitenda izvezvo. Izvozvizvi ndakudzokera kumota kuya ndomirira vamwe vari kuda kuya kuzotiona totora zvinhu zvedu tondozadza mota yedu toinda tondokonjeya nebasi. Saka my sister ari kuseriko, thank you very much. Good town. Say guys for the video. Kodzichi kuno kumashavire. Saka tauya kumashavire guys. Kumashavire. Saka apa ndapedza ma collections angu anachita nevanhu vangu vese. Chimota chazara manje. Saka nindo bada direct kunzi uyai kuno kune mumwe mushemari akati kuno ndo kunotesa zvinhu zvakachipa. Problem yaitika amona ufo ndapa. Ina handiuzivi uku neuku. Saka ndachifamba chitsvagoti usaka toziva sei kuti ufu ndo chaiwo. Then mwadza mushemari yeni ndobva vati iwe shema uyotenge. Ndikati zvatonaka tirega tese ichichiuya pamushemari yeni wacho anotisapota tichipromotana. Saka tabva tati vachitiudza ufu chaiwo chaiwo. Saka vandiudza ufu chaiwo totorawo zvikusanga zvedu 2, totorawo cooking oil, totora nechii nezvizepe. Inoita mari pane pekuti tikaukuletera nekunaa. Saka ndozvipinonanga zvavana nhasi vanopara guys. Haivavi. Saka nhasi sika zvekuprema azvienda nemazepe kuchikoro choita mari promota mushemari yeni muBed. Muone mavideo mushei ndotora mari yangu. Atongoona everyday. Alright. Saka apo pada kukeshi zvongoita chimbasirawo. Apa ini ndakutsvaga chii kuti moti pa cooking oil, moti pa iye kusuka ndiro, moti pa chii mafuta ekuzora munaita tabazeni. Utongoliyedzera komeni. Kana kuti yokuti kuvana here ipapo zvasifana vane buda vanodavhasei asi yakadzima zvayo yakanakawo zvayo kaizi vanenge vari kuno kumuye musapoti weugogo inotoenda kuti gogo maina ijeo asi kumusha kuende kune saka baba anototi mwana wokulundi tatora apa tikatora apauko chipene raisi tina raisi inoita mari raisi
Uringori mweshe. Ili alisiro rinosupa kana risuku rinobveka ndinezokubika izvi. Asi era kuti kwai rinotsva rinoita sei harinezokubika. zvedu zvakatowana uchidrinki ichiwe tapuwa for free zvana zvofara nhasi tipe rimwe raisi wota uku weda shuga tinayo kare sefi tinayo mafuta tazodita zoisa sipo kasi lindo yasashaikonaka yaya kuti vasechibrusit saka tobvisa iyi kaitotora iyo nyanya kuva vaserini ndo yakanaka inohunyahunya yakanaka vaserini saka ndinotobvisa iyi nogofanana yakanaka iri more improved than iya yakudhara ayo ndobrandira chaiwa zvinose soti tinadzo zvimwe ndakazvitora uko ndakazviteka kare kombateicheva chichipeyo chipaketi chezviwitsi zvandofara kuti mai vabvaogaire nezvibisiketsi vakashaimaazvo zvamboita mari kwavamwe zvatokwandiriyatowanda chimboitikakurachitomboita ichoni 55 Rice. Divide it. Matemba hamuna handidi mazikuru akata vadoko pane munhu akaona mainokuvariko era kuda matemba pane anipa matemba nebhinsipena chikudya chikaba chachoita mari nadzo no wakufara gezi promoting umwe mushemani amsoi ndozwanzozviita zvedini but still kupei chibridge ndambofungwa chasanga nemushemani akuzviitira basa rake remaoko sambozitengesa sei sozviita mari toziva zvekuti unozvitengesa sei zvovamwe vanozviita chii okay checho muchipima sei handizivi zve takuwa bhizi waigezi chidishi ichi takuona mushemari yenezikuiteranzi kuzviona no $3 something but dzakawanda saka mazoti 6 plus plus 6 plus 6
mungoti unogura chikure ramba chimbotaura navone ukofanirwa ndikonyegobonga woyu muti washema wozangeno worirengera zvitu nasi ndonyagobonga navati vote vashema kuri hariteni zvitu zvavudzi asi zvangu zvinhu izvi ndezvevana vaya ndanakirwa guys ndahwakufara sina program ndahwakufara guys like takutengera mushemarieni wedu vana ava naso vanondofara ndikunzwa kufara at least sida taenda kushopuko mbonoti hatongotiteerewa maprogram kwatinoenda pese tikaona mushemarieni tinotenga pahayi chindisira mubepa tapuwa mbasera vanondomwa vanobaikana vanotawanzira 8 liter vanomezha 8 liters madizvi konofema imimi kana muchifunga mashote ndikufunga kuti kwasara chii ndikode chika itai confirm zvizvi imimi ndimi itai cross check pamari imi 1 totanga nemabhisketi totevera maswit totevera machits totevera marice 80 rand simple 30 mafuta ule chukela ndasuga ndinani banguru mai judi tengesere banguru wangu maki yokuwacha imari maki 2 kg 65 banguru